Hello guys, welcome back to Tapfumanei TV. Pano pashokupa kure na uzaka siana siana. Ma updates zvirikutora nzvimbo kumasumana enyika nezvimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Manerane wandine nyaya yaenda kubatsira pano pa iri quite disturbing. Isiri kunakidza yarwadza zvizvarwa zveZimbabwe, especially ma citizens eZimbabwe. Nokuda kwokuti vatosita end up vakuti muZimbabwe hamusisina chinhu chinonzi runyararo. Guys, nawo yaenda kubatsira pano pa ndiye vatapfumanei Masaya. Ndofunga ndikambo posta another video a day ago. Musowa wa abductwa RC. Vano zuro wacho. Waka abductwa 3 days ago. Ni zuro. Vanwe triple C. Nefangwe vanu. Nusanga siramuri yao. Waka sura vachiva chaga. Kose kwa waifunge zira. Kutivanga dei vachiva wana. Kana kutivanga ngodero. Varo. Wakandu watochu kwa vango siwa pavari. Vare vapenyu. But the worst part of this story. Pani na weta wona kumasaisaya. Wakutendera yako jinezu kuti. Vatapfumanei vawanika vakashaya. Imagine guys kuti nauzi ma abductions izi takawona vanhu vakawana especially with triple C vari ku involve from this nauzi ma abductions vanhu vakawanda vari kuzama kunyora kuti not abduction, not violence, not torture. Asi tiri kunyanya kuvhiringidza nechokuti vanhu vema opposition part kunyanya batro triple C ndivo vanhu vanoita sokuti vari ndivo vakatargetwa nokuda kwokuti iko zvinezvi there are more than 4 per month vanhu vaabducted kusanganisira vachidhakwa vangadziore na naiva vatapfumanei nevamwe futi vakasiyana siyana vari kuabductwa. But guys, zvakaoma zviri kuitika munyika. Vamwe ndovazongoti muZimbabwe yatova hondo because maurayirwo akuitwa vanhu it's unbelievable. Chaos yakuitwa munyika yeZimbabwe guys, vanhu vakutamba uranda vari munyika mavo. Pazoita tsamba yataona pana paya circulator iri kunyora iyo kuti Activist Tapfumanei Masaya, who was abducted Saturday, has been found dead. The party says he was kidnapped by armed men while he's campaigning in Mabvuku for upcoming 9 December by election. CC alleged that the vehicle used to kidnap him belongs to Scott Sapkanya. Guys, as we all know, my by elections are Aurai Savano. My by elections, I'm so 9 December. Avanu wakawanda varukuti, it's better for triple C to withdraw my by elections. Aya nukuda kukuti, arukurai Savano wakawanda. Wanda achakonzeresa kuti munyika muite zvirema zvakawanda nokuda kwokuti vatapfumanei ava anga ari umwe wevanhu anga achidawo kuita mabai elections MC19 vakati hazvinei varikolewa nasingeso shabangu vakati tinongotevedzera zviri kutaurwa tiri kuenda kumabai elections kundokwikwidzawo nevamwe asi zvisinei kumwari vaita kuti ngati ndimwari here vaita kuda kwavo guys kana munhu achisvika paextend yokuabductwa nemota inozikanwa kuti ndeyangana umwe ari kukwikwidza futi pamabai elections MC19 December. Guys, kutonga ndekwa Mwari. Usafa wakaparadza ropa risina mhaka newe nokuti mangwana zvichakutevera. Ndonoenda ndikakubatira pano pa. It's quite disturbing. Guys, it's unbelievable what is happening in Zimbabwe. Kana chiri first time kuti be here, guys, feel free to subscribe on this channel. Zvichakubetsera kuti channel ine ikure. Also, tinokupai more information, more updates pane zvese zvinenge zvichitika pamairirano nezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Stay tuned for more information and for more updates.